Hello. Boruwe. Hello. Boruwe da sei. Ndiyan. Utana na sei kuhishi. Nani? Sei George. Na vamu si gudre masingu. Mamati. Aywa, nzati ndati bunu ndrota ura. Ndugu wana uchindi fonera kwa usuna mbunduza uduruundi fonera. Alenda nomu ukewa. Nomu uzira nomu usendwa nese juli. Jafona zine sushi nomu kia saka na uwele kwa nomu fono. Ayo anjini nani uni uwe. Awa nisi zafuti uwele makura ngo na nisi za uwele na ya fonera. Uwele fonera nono angani. Eh? Uwele nisi za uwele futi. Andisunga. Uwele nisi za uwele futi ere. Ndiyani. Aenda kutaisera kumbo kutaisera kangani. Uri kuita hasha futi ndio uri kufonera foni yangu. Ee vaone wanda hasha kabozi zvauri kana zvinzanira kuti. Ee hakuti vakadaro tangoitisa hodi. Handidi uno akadaro kana uchida kutaura neno chandi taurira mugrupu macho mawandiona kuti ndandifonera. Mai ndinandi zvemagrupu ndinoti ndofona. Saka ina ndisi kuda kutaura newe then. Aiwa chiregedza ndicharega ninga ndandatofona. Werati, ukati ipa paper ndani pacho. Eh? Apa break pani pando pandogara. Eka indogara mbino ni mukuru kutonora kandiona kuendozombokona tombo dziya moto ndeko zvomba vavo. Osaka nini ndini ndinofamba ndichingoti kana kuchitonhora vanhu voya vachindoona ndidziya nawo motomba mangu. Aiwa iwo haufambe but ndinoya manyinji kutsvaka ngoti ndinofamba uri ndifambira nechekupikisa. Uchiuye uchienda kupi? Ndiona ndodhiraivha izvozvi ndipongo yakanhumbo pakufonongwa ndidzi ndinomuti vamwe mipadhi umada kupika. Kuti zvidii? Tombova especially this Friday kana uchida wani kukumanikidza that is it kana uchida kana usingaura nazvo it's fine. Wakaoma. Kana unamboma but ndiwakuomesa manje saka muzira kumanje ndiwakutanga kutora nemanje. Inzwa muna haundiziva handiti. Etsitiwe oba. Enda nema ndinofika tizivanika kwacho haundoza tizivanika. Ndoziwa munhu wandisina kuona iwo at least pamwe noaona mapictures angu inini handina chako chandaona waungonyuka nekundifunga kana mapicture angu mugrupu nozokwanisa kuimirira riyacho ndinotorwa nevamwe mhanu kanda tiona hapana murume hapana mukadzi akanaka kupinda inini kanda tione aiendaoeta kuzvidza unemazimbata wati ndave nemazimbata ako. Jee na wewe, haina kuombeja zao. Ako mazimata acho yae. Umendi pere? Kukupei. Kutini mbobata? Saka ini njindi nofamba nchibatisa wanu mata yangu inini mati. Haupamu chibata wane, kapatisa wanu zangu nita ubata mbeta. Hausukona kutikundi jaidi wa iko koko kutiwa unondita ura kutini nindide mazimata ndo kupa ubati. Kone ngo na oga, ono da tindi tibuleishi uneka mate ni unima zimata. Uri mate imu. Au. Nae mtape, hapa mnenge mwuri mburi jairo here, nae mtape hapa kama mne mchungo zuku pisa mainda kurumatole nzira isiriyo. Mapishiro amuri kutaura mutape mune muri mburi jairo here mune mainda nemwe roti mushadero muchinge mainda nini fai makatumwa tashishi mupishiro amuri kutaura uyu ndewe kuseni here mai vasati vaenda kunoita dhodho kumukupisha ndokukupisha kuti munhu anenge ane dhodho kumusana mapishwa. Mune mapishu wa chika indi chibi na mtape. Mtape! Mtape. Mune uwe sana mkuzi ya mtape. Kungu tuu mkazi ziwa ratideka. Kungu karamaka nyorowa. Zamune mchungu waisu santo si wawo. Asika na maka suru uka mkazi unupupu mafuro. Mkuzi panoso di gwadu nozo paya.
anofana kufunduka munhu kuva kuti ya ndadigwa rukupe gweshuro kana udaridama otizototo